igwaro rinotarwa nebumbiro remutemo kana kuti constitution inofanira kuitwa kutizive kuti maconstituency 210 ese anofanira kuitwa anodrawewa nemaboundaries api concern yedu isusu kana kuti chiri kutinetsa setukusii ndechekuti hatina voters roll. Voters roll yakakosha pakuti ndo inotiudza kuti kune mavhota mangani muconstituency yoga yoga. Mutemo unotaura kuti each constituency inofanira kuita number of registered voters akada kufanana kana chizosiyana asiyane ne not more than 20%. Ezvinezvi tikuona kuti Bulawayo Central, for example, ine mavhota 22,000 asi Mount Pleasant constituency ine 33,000. Difference yoyo yakakurisa siyano iyo yakakurisa pamutemo inopfuura 20%. Zvichireva kuti vanomiririrwa kana kuti anozomiririra constitution yekuulawayo central anenge ane vanhu vashoma asi ane one vote, asi anenge achimirira vekumount pleasant ane vanhu vakawanda asi achingoita one vote. Mutemo unotaura kuti munhu wega wega akarejista ngaapiwe simba rekuvhota rakakwana. Zvakare isusu tikunetsikana nekuti zec zvatakataura isusu mumatsamba takanyora haina kuzviteerera. Tinoona maboundaries vakaisa maconstituency yakawandisa kunana masvingo kwainofunga kuti pamwe ZANUPF yakasimba isingateedze mutemo ichizoisa maconstituency mashoma kumaconstituency maurban akaita seHarare. Harare iko zvinezvi ingori ne 30 maconstituencies asi nekuwanda kwaita vanhu yaifanira kuita at least between 34 to 36 nema